tichingoripo ndichingoti manyemwe nemunyama zvisiyane. Muri yeZimbabwe I'm so excited kuona Douglas Mahia uyo muwar veteran achiclaimbwa nevakomana veCity Council in Harare. One thing chandinofarira panyaya idzi ndechekuti this guy ane access yekutoenda achinopinda achienda kuoffice yaBaba Mnangagwa nemhuri yavo paState House anopinda at any given time if I'm not mistaken. Andizoziva hangu the way yavanorespectwa ndeipi. Douglas Mahia is the guy uya kubuda achiti zoni constitution yeZimbabwe yemuri kuswera muchinotaura nezvayo iyi isusu ndisu tinogona kutoibvarura because ndisu takainyora. I was so scared kuti constitution ine vanhu vane simba rekuti vanokwanisa kuibvarura. These guys, they don't respect this constitution even though vari kuclaima kuti they are the ones vakainyora. They still have the audacity to tear it. Andisuzakana kana ndakanganisa sori zvenyu. Vane tingati chiko vane ushkwindi hwekuibvarura constitution. But I'm so excited. Nasi varume vazonzwawo pain yatinosangana nayo semaZimbabweans every day. You know, sometimes unoona kunegotiate kuti why wazodaro naye muningina ko wazviitire waclaimba mota yangu. Every day semaZimbabweans tiri kusangana nelife yakadaro, upenyu huri kutirwadza tichiclaimberwa mota dzedu. Tiri kutoshamisika kuti akaisa mutemo iwo ndiani. Kana vari vanhu veopposition, the way you guys you claim it kuti vanhu veopposition ndivo vakabata council in Harare, futseke vanhu vacho vese vavo, fuck off vavo vese. We are sick and tired. Unoita mistake kupaka. You know, sometimes ndakatonzwa vada kutoita imwe parking inotosvika nemanheru ichipakisa futi. Imagine munhu wecouncil anokuzwa kuti ndoda kutoclaimesa mota yako up to midnight, anototi aroclaimba mota nepakati peusiku. But today is another day. Madhimoni aroti achibuda. That's why all the time tichiti ZANU-PF ngatange taibata pamweya kuti vanhu ngavabatwe pamweya. Munhu weZANU-PF muwar veteran mukuru aclaimba mota yake muHarare. It's a good news. Tinofana kucelebrate, tinofana kufara kana zvinhu zvakadaro zvichinge zvaitika, because azviwanzoitika pese pese. Ngaaende anoudzawo vamwe vake, ngaaende anoudzawo Mnangagwa kuti vedu why makaomesera macitizens. You know what I was expecting is this. Kana munhu achinge akanganisa kupaka mota yake, handiti $1 kubhadhara per hour, ngaachichargewo kana $10 per hour. I think it's fair. Or $20 per hour. Anozokwanisa kuziva kuti at least ndakanganzawo paka, but at least it's affordable. Ngataure about ma $60 something mari dzinobva kunaaniko, unoshanda kupi? Let's look at the situation right now. Iri kusangana nema lectures epa university. Those guys, I understand kuti vamwe vacho nemota dzacho havana, kana kuti nemota unenge wakatoitengawo nemamwe madhiri, not neprofession yako. Mari yacho iri kubva kunaani yekuti vanonga vachiichaja, unoiwana kupi? Saka mota yako vanopedzera vatoingoitora zvamuchose. Because let's say once mota yako yaclaimbwa ubva ushaya mari yekubhadhara ipapo wadzoka, the next thing vanouya necrane voitakura yobva yaendeko yakutanga kuchaja storage. The next thing yakutonzi chikwereti chacho chainacho chaikoko chakurisa. The next thing wakutonzi alright, kana chakurisa chikwereti ichocho takutotora mota yacho tiise paauction tinoitengesa. Mota yako yoyo wakatenga yoyo chikutamburira zvachezvo. I'm so happy. Douglas Mahia paakabuda achiti it was the situation of Mndarageza. Hanzi ndokwanisa kubvarura constitution. And then from there ndakabva ndangoti saka why vari kutonga vanhu vachivaudza zveconstitution yakazodai so, constitution iri bo, constitution iyo vachiziva kuti vanokwanisa kuibvarura. Zvinhu izvo zvakandirwadza to the extent yekuti ndoti saka tiri kutongwa nevanhu vari kutoti vane mhuri alright. In short, what they are saying is this: tiri pamusoro pemutemo wamuri kuda kuti udze nezvawo iwoyo. Vari kuti we are above the law. So munodhila sei nemunhu ari kukudza kuti ine am above the law because ndindakanyora mutemo wacho? I understand Mndarageza akaplaya a huge role
in terms of nyaya dzekunyaradza zvigananda. But look where we are. Mwana ngobuda but aiwa inini ndinongonikira I understand kuti ane mutemo imwe yasinga understand yewanhu wekanzi. Asi Douglas Mai. Hanzi angaenda inotenga kasutu kekuti abribe mumawar veteran because kuna mawar veteran vayaka avazoti masutu anotengeswa kupi. $35 kasutu. Bhanzi mimi tinokutengera masutu vasvika vapakazi mota yaende kupuwa. To be very honest with you, because kana une mari haungambopake ipepepe uchinzotenga kasutu kege. Dziri mota dzekutambidzwa. And then the next thing, usadaro mwanangu mashoko acho abuda ndanzwa tsitsi. Usadaro mwanangu. Azanu. Ukazapota zanu unopeyotenga munhu asina kukwana. Usadaro mwanangu. Zvikanzi nemunhu wacho ina handina baba ndiri nhere ndakatorambwa ndichitori nhumbu handina baba. Politics. No one is above the law. Apo nowangopuwa zimota kana hameno ndada ndizitungwararazi ochivhayozi oro Mnangagwa because in a normal country normally Mnangagwa anotokupawo mota atokuti itai uri kuita so mukomana wesit parking anenge auyo akaputa tumbanje twake akarowa tumbanje and then the next thing akusvika achiclaima mota yako aclaima mota yako iwe uchadhakwa ende uchaboikana ucharwadziwa nazvo like that is the situation. Hanzi usadaro mwanangu. Mutemo yo tiri suffer every day. Ladies and gentlemen, to be very honest with you, we are suffering as a nation. Unozoti dzimwe nguva unotomuka kuti mota yangu yaklembewa chi wala wotokumbira regerero arutero regerero ozofunga kuti yoyo waiovetere nosvika uchikumbira regerero valenga kuti handii mimi ndimi mabig fish emuzano tipei mari yezanu yacho tirege. Mayada kwasa. Kusapota ZANU-PF zangu wanharo. Uti mota inoziyaklema. Imi muchiklema kuti ndimi varidzi venyika. Ndafara. Unapendazwa nyaya yacho uchinzi mahiya klembe wokwa. Ndambotanga chiti mahiya munhu wezano anofondera mumwe munhu akazvati yompane but zvashaya basa because maoffices anenge achishandira nacho zvakatosiyana. Vafana vacho vakatonzi claimbai chero mota yepolisi yakanzi ZRP isai chigumbu pamavhiri claimbai mota dzese. Because these are the issues kuti tinoti hama dzangu ngatigare pasi tese tiri vanhu tiri maZimbabweans tiri kutambura tese hakuna ari kuwana income ine musoro ngatichitaurira nekuti ngatiise mari dzine musoro vanongoti aiwa klembai vanhu ikoko obva asaina zisigne oti ndiri muveteran ndabvuma. So muri Zimbabwe, before I waste much of your time kuti nhasi zvandinafani chona face yamahiya yakasvawo kunge wakabuda muna September. Asiri zvendakurwa neseswa vatava kana mhino inowedza kukura tikutambudzwa everyday but zviendapowa kutoseka. Anyway, before I waste much of your time, sorry, afese mayengo ifani kana asangana neproblem apana asangana mari angofamba neka $35 kuti atenge sutu. Mnangagwa abhadhara mana vanhu zonanzi vanoshanda naMnangagwa vanoti chimota abhadhare bvunza kana vashanda mupurazi kwake vanokuzoti amudhara abhadhare.
Mukorona uchiri kusapota zani. Ungasapota vindakagwa. Anyway, before I waste much of your time, kana wewe South Africa udo register company ovuvurwa FNB business account usina work permit kana study permit bata education research yana mkoma oendo vega unakwanisa kuitira is the biggest company in terms of registering ma companies kune vanhu vasina ma work permit kana ma study permit saka fonera oendo sasura chiviral na umwe munhu kunzi auna work permit kana study permit mukorono iwo shito register company iwo usina bank account aiwa passport yako pinda nayo munyika inokwanisa kukubatsira chero even if you're outside South Africa, vari diaspora, America, Australia, UK, you can name the land, the list is endless. Mesa makwanisa kuvhura makambani South Africa as long as une passport iri valid. Bata owen education research. Kana bantu kuti passport valid ndikungwedza kungokuudza kuti as long as iwewe une passport yako yekuti andi yakanzi cha expire gore rakati ichine mazuva ekunzi ichiri valid, that's valid. Vamwe vanozochikira kure. Saka bata owen education research ndoega company yakazvipira kuregistra vanhu ichibatsira vanhu vese maZimbabweans vari muSouth Africa. Musasukure muchinese kana owen education research ndiye sahwira mukuru. Mufonere panamba dzake dzandakuzira pascreen mozondiudzawo kuti aiwa akamira sei. Ine papa ndichada kutoti munhu wese anenge register kana wa register company kuna owen ndichada kutomboku advertise ka 5 mahara kana wango register na owen contact me, prove me nga mupe kuti kule mutaurana ya owen ndakopozwa kana wapedza ndiregister taurana kule ndi andi advertise roka 5 kacho kamu kutaura ika mahara uone kuti azvifambere zvikuti no tanga toona matenda kana uchichikira kure garo wambata uzonduza kana zvinhu zvingezvese zvaita.